Morning. Morning. Hello. You alright? Morning, guys. Morning. How are you guys? How are you guys? How are you guys? Wabako vai. Wabako night shift. Shako wena kana wabva ku-night shift ngatibvugwe nacho chando ichi kumeso kunofuriza iwe wanga usina kundimutsa wani magi sewo usina kufona mukai ndakurumidza ndi wakati ndikurumidzise stere sandakurumidza zvangu ndikakurumidza asi ganditongokurumidza kuinda zvakafanana ganditongokurumidza kuinda zvakangofanana vedu veudzai Monica hanzi naMonica Maunga kutonhora zvakadiko zvamakapfeka ikoko vedu veudzaiwo Monica Magi udzai Monica kuti kunonotonhora zvakadii udzai Monica ari kubvunza hanzi kunombotonhora zvakadiko makapfeka jira chairo Kim halo wanzi kuheti iripi nhasi ndasiya heti ndatozvifunga hangu ndasvika pa kuti ndasiya heti handi kana chibuda mumba munenge muchipisa azvifunga hangu ndasvika pa kuti ndasiya heti guys kunotonhora dia kunotonhora kwete chando chechi chekuafrica chatoti kwai muna juni toti kwai iwinter kwekutonhora chendo chekujobheki chenhema chiya chando chekujobheki checha chinopinda times 4 pane chando chinenge chiri kunoku times 4 inopfeka jaketi jira kunotonhora Monica chando chekujobheki chaunoziva chechiya chinopinda times 4 chando chekujobheki chiya hanzi ndakuonai wandirota ndichiitei naichionisa wandiroterei naichionisa wandiroterei kunotonhora kuno unotopfeka jira ukutonhora kuno -3 yataugwana ningina magi chimajina -3 umwe musi yanga iri -1 bhazi rauya zangu vaita rauya aiwa ndoda kukwira rinoenda kumudenga ini iro harina chemudenga 1 price kana aiwa bhazi harina kana chemudenga iro ndoda kukwira rinoenda mudenga ini handura ndafambira kusini kuno aiwa ndomirira rokukwira chimudenga ndinoda kurumidza ndomirira reupstairs rinairi guys upstairs onai unotozora nikikiri guys unotozora vaseline meso unotozora vaseline itozora vaseline kumeso kandarata muchako nchikubetsera pamwe ndichakubatsira dia aiwa chichibhazi chisina padenga kachindi mirira chepadenga ndani kwanofona munhu ari palife dai nakurumidza nasalisi kuti ndinyazo kumirira chibhazi chine padenga akurumidza chidabhudheka pisi ndicho ndakatomirira izvozvo ndakadai
kana ndabva kuma to 8 indotanga na9 saka ziawa rose kubva pano kuenda kubasa ku 18 minutes kada tanga basa kana mwanangu Febi zvandaita ndatozvifunga ndabuda kuti ndakanga mapfeka hii tanomba mune muchipisa ndikandakanga mapfeka hii ndobva ndatohwa simba kudzokera ngatega ndichingoenda zheve dzakaoma kuti kwangwa nhasi asitokozo utlekani wena utsekani nzauya uya dabhodeka uda kundishuridzira kuti bhazi risauye itotirwa ndakatomirira maita sefeni ndakatomirira bhazi utomirira bhazi saka guys inzwaika handimaona kuti nhasi imande guys anzosanonoka kubasa nhasi andimbononoki rouya manje dabhodeka iro rinouya next rinofanwa kuita dabhodeka ikasaita dabhodeka nongopinda ngozvino ndingagodi rinouya next ndokwira chinzwai munzwe guys tatanga nhasi imande handiti we are starting a week tikutanga vhiki handitika vhiki ratiri kutanga iri guys and start your week with a positive vibe. Kune mhepo, kune miedzo ichasimuka, kune zvemufamily zvichataurika, kune zvakawanda zvinobuda, zvimwe zvavanoziva, zvimwe zvavasingazivi. Handiti ngatange vhiki redu with a positive mind and a positive vibe. Handika, do not let anything distract you. Musaite kuti chimwe chinhu chikudistract. Animaona usadistractwa neanything pazvinhu zvanenge uchiita, kungave kubasa chako chaiko. Dzimwe mhepo dzotosimuka mubasa dzototi munhu anotongouya ari dhimoni rakangonangana newe musi woyo. Don't ever let that person akudistract. Ndakakazvitaura ndikati 2023 unoyu, 2024 unoyu, 2023 takadzidza zvakawanda guys. We have learned a lot 2023 and along the way 2024 inoyi kune vanhu vakawanda chasara. Ndamboita kavidhio kevanhu vachasara ivava. Hanimaona tine vanhu vatichasiya parodhi vakawanda vatakatanga zvejeni navo, vatakafamba navo vachasiya parodhi, vatichasara siya parodhi. Makatanga jeni mese asi along the way Mwari vachapuruna, Mwari vachakutadza vamwe vanhu vasingafaniri kunge vakakukomberedza, vamwe vanhu vaifunga kuti ndevakongo vakakukomberedza vari padhuze newe, Mwari vachadzura. Uchangoona zvichange zvichiitika, kune vanhu vachasara kuna 2024. Kana zvaakuitika, allow the process, allow the process. Allow the process kuti Mwari vakubvisire masakatire ese. Andichika Mwari ngavatibvisire masakatire ese akatikomberedza. Mwari ngavatibvisire varoyi vese vakatikomberedza. Mwari ngavatibvisire vanhu vese vakatikomberedza vakaipa, vasina maintentions akanaka kati muupenyu hwedu. Kune vanouya kuzongopfeka mabainikula kuti aone kuti ukurarama sei kati muupenyu hwako. Kune vanouya masitoka kuzongostoka kuti aone kuti ukurarama sei kati muupenyu hwako. Kune vanotouya kuzoplota, kuzodira zvinhu zvanodira payadhi pako. Handichimaona Mwari ngavatiitire zvakanaka kuti gore rino iri tivaone. Mwari vavadzure, vavabvise, vasade kumasure, tipinde tifambe zvakanaka 2024 inoi. Handi takapinda pakawanda gore rakapera. Dzimwe dzimba takapinda chako chaiko uchifunga kuti unodiwa usingatodiwi. Handitimaona munhu aitori nemaintentions ake unotoregreta. Vamwe vanhu takafamba navo last year, handitimaona uchitoti ndikufamba vanhu vangu ndikufamba navo vasiri vanhu vako, vanga vane maintentions avo, vane zvinhu zvavaitonyangirawo pauri. Handitimaona gore rino ngofamba, kana uchifamba uri one, go solo. If it means you're going to go solo uri one, move wakadaro uri one. Otherwise kana utori one, the one the better. Hauna ma problems, hauna zvakawanda wanda, hauna chi, unofamba munzira yako yoyo uri one. Andimo kuzwisisa. Saka please move vigilant and also allow the process, because sometimes sevanhu tinge singazvihwisisi kana zvatanga zvinhu zvemaprocess izvi. Kana Mwari vatanga kubvisa zvimwe zvinhu mukati medu, animaona vakatikomberedza kudai so vatanga kuzvibvisa Mwari, tinotanga kugunun'una sevanhu tigoti akuzvikuitikirei, munhu bro wangu ndaichimuda, zviri kufamba seiko chichi kuitika. Ugonotsvaga mareasons, ugonotsvaga zvisipo, ugonotsvaga zvakasiyana siyana, ugonodini. Handichiona uchifamba uchidaro usingatozivi kuti Mwari vari kukuita. Mwari vanoteerera mamwe maconversations atisinganzwisisi guys, iye vanomanzwa. Mwari vagoona zvimwe zvinhu, vanoti vagonzwa zvimwe zvinhu zviri kurongwa pamusoro poupenyu hwako zvausinganzwi iwewe. Mwari vagotora kubvisa pazvinhu izvozvo tigoita nharo. Pavarume chaipo chaipo Mwari vanotora kutibvisa pana vamwe varume kuti vanenge vachinzwa zvekutoplanwa kuseri uko iwe usingazvinzwi. Handimaona vouya Mwari vatanga kukuitisa tumwe tunhu, vachiita tumwe tunhu kuti uramwe ubve, vokupa mweya wekuti ibva iwe woshingirira.
Worama wakamira ipapo uchiti aiwa Mwari shuwa chokwadi munhu uyu ndakabva naye kure ndomuda aiwa Mwari zvokwadi vanhu shamwari yangu ndakabva ndakakura naye ndodai vadikani vanhu vatakatokura navo vavo varume vedu vavo very dangerous andimaona maconversations Mwari vanomanzwa vanotomanzwa zvokutodaro maconversations andimaona vanotibvisa ende havasi Mwari vanongotisiya ndiMwari vane godo Mwari vane godo nekuona tichitambudzika iwe paunotambudzika paya God is a jealous God havadi pavanoona tichibata pamwe panhu pasingadi Mwari havadi is a jealous God andi muri kunzwa ngatizamei kuti titeerere tione kuti apa pazvinenge zvaMwari izvi inorwadza process iyoyo it's very painful that process inorwadza process iyoyo because sometimes you tend to ask yourself kuti pati murume uyu ndamuita sei ko shamwari yangu ndaita sei ingapa zvandaita wani kuchichi kuitika it's a very very difficult process but allow God to lead that process tsvina dzese dzakakukomberedza ngadzibviswe tsvina dzese dzakakukomberedzwa ngadzidzukwe dzese ngadzibviswe usare wega sara wega Mwari vachakupa vanhu kwavo God will bring few people in your life God will bring a true person true people in your life Mwari anokuvigira vanhu vakadaro vari pure vari true in your life hazvina basa age guys hazvina basa age hazvina basa chii vanhu kunzoukuka takangoipa so mugare mangozvisiva munhu anotoshogwa nevanhu kunzi uyu haiti ndiye waunogona tovigwa naMwari kunzi uyu ndiye wako mugotoklika zvigotofaya unomona mugotoklika zvigotofaya saka allow God and allow the process yes neningikiri nengrosi yake esitapiwa umwe neumwe nengrosi yake ukaona kamiedzo kekakuda kuya nhasi ngotaura kuti zvatanga satani yawo atondiona auda kutonditageta zvatotanga zvakanangana neni try to ignore try to move on zvinorwadza ini nditozviziva zvinorwadza kuti waona chimwe chinhu kudai so usave kuchiignora because nechida kutochipindura ipapo but dzimwe nguva ndizongoita mweya wekuti Mwari ndigonesei panapa handigoni animona ndigonesei panapa Mwari handigoni and we want to be better people better versions of ourselves zvitanga tiri than zvitanga tiri last year animona so by doing that zvinorwadza because wanga wajera kuti ndichapindura wanga wajera kuti ndichadai it's not easy but we just have to try to zvakaoma zvichirodza zvakadaro uchinyatsoziva kuti zvinhu zvekutaura zvisirizvo ndezvekunyepa sometimes kutonyarara chako chaiko kutoti Mwari ndigonesei ndoga ndigoni because ndinoda kutoti ndipindure pano asi wotongoti Mwari ndigonesei ndipindure because tese tiri vanhu venyama zvinotooma asi tiri chingo hazvino kuti ini ndikukudza izvi ndinotozvigona aiwa but ndini ndichitovavarirawo kuti Mwari indazvigona unomona asi ikuinspira natiregi we don't stop inspiring each other because inini neni handigoni izvozvo no ndichasvika pakutoinspirawo newe kuti but ndakamuudza uyu akutodai saka inini ndikuzvita sei rega nditotawo zvaari kuita ndini ndakatotanga kutomuudza zvinotofamba saizvozvo animaona zvinotoita saizvozvo saka ngatingorambai takangomira it's not easy vachauya vanasatani vaningi nasatani makazi nasatani achasimuka pachataurwa zvakawanda vichitaurwa zvakakomba pachauya mimwe mwedzi chatoya yakafongora mberi kwako cheko chakuchizoda kuti zvimedzo zvokuchizoda handiona trust the process sano zvandangoti morning motivation tingoonesana mangwana nhasi so tingosimudzirana mbijana mangwana nhasi tichitanga tongoenda mberi takadaro hanzi vanhu vekuchando vanorara here handi mashifts vamwe vachibuda Mwari vachiburuka mabasa ibva kumabasa vamwe vachikwirawo vachienda vamwe vanga chingochinjana saizvozvo vanga chingochinjana saizvozvo zvakaoma guys zvakaoma yes Priscilla how are you Prophet Jose takati vanouya na 6 dzekunoku 8 dzekoko kuAfrica saka changogona kutora kana the first 10 or 15 people depending nekuti vari kuya nguva yakareba zvakadini anoziva depending nekuti vari kuya nguva yakareba zvakadini 10 to 15 people ndovaradi matinogona kuti tingotorawo saka inenge iri atanga
Farai Bizabani, how are you? Auntie Chawama food. I was talking already odd. We are just having a morning talk. And the Australian time. And this very much. Australian time, I'm not sure. You want to wearing my hours. What is the set alarm yako? Kuna mongeshoni funira makuseni wachisa message iti ndokumbura mu book ndikati apana pari kumbobhukwa asi zvokubhuka izvi ndizvo kungoti pa phone angopinda watanga kupinda apinda asi zvokutobhuka asi chandikona chotona kwanda vari kuvada saka musaure moyo kana vakauya nhasi ndogona kuvakumbira kuti vauye futi nemusi Wednesday ndokumbira futi kuti vauye kana kuti Sunday manheru chitikavhe gap anumukona chitikavhe gap. Hi Priska, what did you say? Barbara, how are you? Sakaningi chingora tanga unongomeka sure kuti time yoyo yogara uri pafoni wako uchingoona kuti notification I don't know kuti Facebook uri pa notification kana desk pa notification ungogara uri panenge pafoni video kumesa wangu uri kuita kuchekwa nechato ugona kumusana ukundikudzigwa singaiti kuti unge chasweta pa iro jirana nakafika asi kukuchekwa and the Australian time 4 a.m. all right. Hey, 4 a.m. yakaoma ma alarm hanzi manonokana ti unozoteerera hana unozoteerera takachingopauka morning motivation mangwanana nhasi uzoteerera zvako tatowanda pabus stop nhasi tawanda pabus stop wedu i15 minutes ngazvigare mberi ndakazviburisa ndichiwacha ndakaburisa ndichiwacha rauya bhazi ende mandishurira guys vedu ende musandidaro onai bhazi rauya riri pasi risina chidheka ende musadaro guys indaa muchindidaro so onai bhazi rauya risina chidheka guys ndakamira chidheka ende musadaro so zvamunoita shokundishurira chibhazi risina chidheka kundishurira bhazi harina kana chidheka guys onai saka ndokwire pinda ndakamirira chidheka ipapo ende zvakaoma sikana ndimi matanga kundishurira kuti kwai nhasi chidheka hachiuyi chiona iko zvino chidheka hachina kuuya tikugara pasi zvakaoma iwe magidi watanga nazvo nafaiwe iwe nafai ndimauya nazvo zvinhu izvi kai bhazi ariuye zvo bhazi rauya ndomirira rimwe ndomirira rimwe totepa zviduka ndizvo totepa kupa ndoziva izvo ndagara pachisteps paya pakakwirira paya nekutsiva zvinhu dzikuda kupinda muchidhabhu deki ndagara pachisteps chakakwirira chino pandagara akaoma kasi ndanonoka ndakamirira chibhazi
basi double-decker. Ndachida kukwira kumusoro. Zvakaoma vedue. Ndazokwira chistepisi. Ndakwira pachistepisi ndopandakakwira nhasi. Ndikuisa chibhegi changu chiri kumusana ichi. Pachistepisi ndopandakwira kuitira kuti ndopedza shungu dzechidheka. Ndikuna ndichijaira guys. Ndikuna ndichijaira. Double-decker yaramba zvakaoma. Kundishurira double-decker ndishurira. Ndabvuka nechano ndakamirira double-decker ndichirega rimwe richini. Zvacho 10 minutes dzose ndakamira chidouble-decker. Chingauye. Hanzi ndibve kubana 8. Ndobana 8 alright. Aiwa, alright. 8 o'clock. Ndokwira cha 10 past. Ndokwira cha 10 past. Haikona kuti alright. Ndokwira cha 10 past ndizvozvo. Uri right. Cha 10 past. Ndizvo. Totoona kawa nechidheshi kune gosi rakanzi mamwe wechidheka. Zvacho. Charisiku, nyika ya Queen, kila king. Esimandipa, zulisa ikutafumani. Basi chotozara chete nhasi. Mangwana chidheka chinouya mangwana. Basi rosara nhasi. Mapinda vamwe vanoti ma3 tiri 4 na zviri nani tiri 4. Esi cheri tichifamba hawa charity zvirisei cheri zvirisei charity.
ndandingangoti wefuna ukuthi makabikho yera kuleseibhasikana chikoro ichi ndachiona chiri apa chikoro icho ndachidzidzira ndichiona ndina kuziva manje manje musandotanga kudhiraivha kunofungasire kuti ndotevera bhazi kumasure ndichifamba mbichana ndotevera bhazi ndikamira bhazi stop ndomirawo necheshure kusvika ndasvika chete ndichiona rodi ne ndichitotevera bhazi shure esina ndichirisei ndakisai ipi meseji ndakuiona iyi ine meseji akawanda ita ningirikiri ita ndini nakisai panapa Jessica Sanda Jessica. Yeah guys, is it a bad idea? Musono andongwana muchacheti. Ndotevera basi shure. Mashure chitevera basi. Ndasta kwanda mutema mapinda futa munayo chitema. Takawanda basi. Ndegere muno chitabu cheka icho chokudarika kumaya vasikunda chitabu cheka chadarika ndachakubva kumwami chiteksi whatever usiwo ndotozvipa nguva ndomukanda 6 chats ndinyatsofolowa zvakaona diwe naidzo rodhi dzenyu tudukuduku turodhi totuduku rodhidzi aishoma
indomirawo sheri kuseri kwayo svike seri kwaro bhasi zvatasvika anzi shandisa inonzi satnav ndemwe app kuti kanikotodzidownloada gore yangu inozvimba nekuuploada maapp aiwa gore rinoputika namaap aya murasikiro jini edo sana bufamba kuno masikati asana bufamba kuno masikati kai kubva zvandatouya ndongofamba makusini waya ndotofamba kwasviba manheru kana mbava masikati saka afana bunyatsona dei uchinzi ndikunyatsoifamba kuenda nekudzoka masikati aya ndaimasta chigame chacho but yo murikuona kuti mota dziri kunoku hadzisi dzekutengera show ndedzekutengera kuenda kubasa murikudziona ka ndedzekungotengera kuti uende kubasa nekudzoka hadzisi mota dzeshow off idzongoti uende kubasa nekudzoka transport from A to B chete murikuona zvikoro zvekuno tari nanguri ndamira bhazi rekutanga raenda rauya riri pasi risina chepadenga ndikati handikwiri chete nokumirira repadenga ndokubva ndamira kubva kwaya zverechitu risinazve chapadenga ndikati ndiri ndononoka rega ndingokwira hakuda kumboya bhazi nechepadenga iri
No? Anzazitapinganas. Unorashika chamwari. Zvazvina mugoni. Kugaizi zvikoro zvekunoku munozvionawo sekuti mwana ndakaboora kumeso kwese kuna mahearing. Kuri kuenda kuchikoro. Fesi yese ndingayabora, akaboora kumeso nemahearing. Munozvionawo sei achinda kuchikoro. Zvinhu zvacho. Nasichanda chezinani kutonhora -3 basi. Ndichatodownloada chiweather forecast kia. Kwanzi no friends la chewing gum. I want to la chewing gum. It's very cold. Asikuamula kusenga chewing gum. Asikuamula pala kuchenga chewing gum. Asapa pachikoro kai. The cars are frozen. Kwanzi mukutsenga, andisikutenga iyi. Andisikutenga kana. Tari uri kutaura kuti takutopedza January next month zvezvana nandi ngazvinani asiaiwa kana aiwa apa vana vadiki vekuno kwanovamba vakatopfeka zvimashoti zvigubvu zviri pashi nechando ichochi vana kaisi. Good morning, Felistas. How are you? Garashia kune Valentine. Kune Valentine Garashia. Kwanzi yanzi na maini zuwa motokana makafika pedi kupindwa nechando. But dzingori simple knowledge one izvozvo. Simple knowledge kutokutusa kupinda nechando fa kutogara wakaripfeka pedi. Uzopindwa nechando ukaoma kuti kwa. Iwe zvino mailai April yamukutaura January February tichine 3 months
3 months chingotonokwa anyway 90 days ndizvakaomazvo. Hakuna zuva, si zuva iri, izuva irori. Nokuti chino tunotonhora chakabuda chizuva ichochi. Ndifunga kuti izuva iri chakabuda kudai chinenge chichingotonhora. Chichingotonhora. Nakisa uri ku South Wales. Chorwadza Jessica chijairiki ichi. Chijairiki chorwadza ichi. Supreme now anzanida kugara nemasana unogona kutokugara unozati indakamira kuona kuti flu yandinayo ikapera masinus ndokumaita here because pandakamboya papa yandichi ndandisina masinus ndakatoti sakuru unondibvuma kanze handinambovariwa nzeve handinambovariwa mukati memuromo handina kana mboita masinus ndanditori bhoko asi yanga iri sama ndakamirira kuona panopera flu yangu kuti masinus ari kwenda chakudya. Takashanda ndotanga but pollen inogona kusiyana ka inenge iri bese iri kuno zvinogona kusiyana pollen.
guys ndakunda kunoburuka manje ndakukata life anti maita henyu thank you musorebo